vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So pandakauyawo kunoku kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kugara nemurume uyo wacho ainge akandibvisa kuZim. Takatanga tichagara tose mune zvakanaka, but akabva azotanga kundi mistreat nekuda kwekuti ndainge ndichitadza kubatirawo pamuviri. Ndakabva ndazoudza amai vangu kumusha, vakabva vati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka basa. Saka vakabva vazotaura neimwe cousin sister yangu ndokubva azoti ainge achazotaura nevamwewo vainge vachigara panext door neapo paainge achishanda. Iye ainge achishandira maIndia, but right next door there was this wealthy family, a South African family. So ndakabva ndazoenda naye paya mushure mekunge vati vainge vachida kundiona tinge tichizotaurirana. Mukoma, kunyange zuva racho randakatanga kusvikapo pamba apa ndakanyatsokuona kuti everything seemed to be perfect, but ndakazoti ndatanga kushandapo pamba apa ndo pandakatanga kuona kuti you can never judge the book by its cover. So ndakazoti ndatanga kuvashandira vanhu ava. Kana pay yandainge ndichipiwa yainge yakawanda zvekuti kana cousin sister yangu akabva atotanga kutonyunyuta achitoti vamwe zvenyu mune lucky. But from the very first day randakatanga kushandira vanhu ivavo, like madam boss vacho vakabva vazonditi vainge vachida kundipa a tour of the house. Saka mukuzonofamba takazoti tava kuda kunosvika pabedroom ndopakazonditi I was never allowed to go into their bedroom. Vakabva vazondiudza kuti it was for privacy reason. Saka I then respected their wishes. Ndainge ndava munhu wekungoti ndaingoswera ndiri ndoga, asi chaindityisa mukoma ndechekuti sometimes ndaizotobuda mumba omo ndava kutoita zvekutotiza ndichitomhanya ndichitonzwa kutoti zvandava kunzwa panapa mumba omo munenge mune zvinhu zvirimo. So ndaiwanzo kuti paya pandinenge ndichimopa ndichita mabasa angu, ndaingoti kana ndava kuda kunomopa padhuze nepabedroom ndaibva ndatanga kunzwa kuti no, there is something that is very wrong, zvekuti sometimes ndaitobatwa nerimwe zimweya. So then I would run outside, then I would feel far much better. Then one day ndakatoti ndiri busy semazuva ose vainge vabuda vanhu ava, I was all alone. Ndokubva ndatanga hangu kutsvaira ndichimopa ndichiita sei. Saka ndakati ndiri mupassage ndopandakabva ndazoona kuti door remubedroom it was a little bit open, and I knew kuti zvinhu zvandainge ndava kuda kuita ipapo it was very wrong, sezvo ndainge ndakapiwa mutemo wekuti no matter what mubedroom medu haufi wakapinda. But ndakangofila as if painge paine mhepo yainge ichingonditi enda unge uchienda kunodongorera. Ndakabva ndatanga kufamba paya. Saka mupfungwa dzangu ndainge ndava kutoti vanhu ava mani vane mamiliyoni chete. Emiliyoniya anofanira kuti ange aine mamillions mumba, hapana pavangambochengeta mari yavo yose kubank. What if mabank akamuka akavharwa? Saka ndakabva ndatozviudza kutoti vanhu ava kana kuri kunzi vanenge vaine mari yavanowandisa mubedroom mavo, panapa ndava kutorova zheti. Kana ndarova zheti, murume wangu ndobva ndamuudza, ndobva ndamubatisa mari iyoyo obva afanirwa kuronga, so that pandinongochaisa ndisu uyo mubhazi tobva tatotiza, tobva tatonotanga mabusinesses edu kuZim. Mukoma Nashiko, ndaigozivei kuti zuva iroro ndainge ndichazosangana nesomething that will change my life forever. Ndakati ndichinopinda mubedroom muya ndo pandakabva ndazoona kuti mubedroom umu at the corner of the bedroom mainge muine coffin rainge ririmo. Uyezve pandakabva ndazotarisa pamubhedha, pandakanotarisa pamubhedha ndo pandakabva ndazoona kuti bosi vangu vainge vakarara pamubhedha apa, vainge vari naked, vasina kana chituku zvacho chavainge vakambopfeka. Ndo pandakabva ndazoona kuti pamubhedha paya pavainge vavete vainge vatori busy vachitoita bonde nechimwe chikara. Nyoka iyi mukoma iyo yainge iine musoro wemunhu. Nyoka iyi ndo payakabva yazocheuka ikabva yazonditarisa. Mukoma Nashi, ndakatoona kutoti bosi vangu vainge vari busy vachiita sekunge vainge vachideketera vachiita bonde nayo nyoka iyoyo. Mukoma, the moment nyoka iyi payakangonditarisa ndo pandakabva ndazonzwa kunzwi mudumbu mangu umu, ndikabva ndanzwa sekunge kwainge kuine munhu ainge ava kundicheka muchibereko changu. Ndo pandakabva ndazongofenta paya. I don't know kuti how long I lay there, but pandakazomuka ndo pandakabva ndazotoona kutoti
ndainge ndatova muchipatara. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti I had a miscarriage. Ndakarwadziwa mukomanashi because at that time ndichizotanga kushandapo pamba apa, that was when I discovered kuti I was pregnant. Ndakarwadziwa zvisingaiti mukomanashi. Even murume wangu akarwadziwa zvisingaiti, and kunge ndazoita a miscarriage. Unfortunately, I have been trying to fall pregnant again, but I can't fall pregnant. It has been 7 years kubva zvinhu izvi pazvakaitika. So now chinondirwadza ndechekuti ndine dzimwe hope idzo dzandinogara ndichingorota. Ndinongogara ndichingorota ndichifamba, then ndobva ndazonopinda mubedroom muya, ndobva ndazoona boss vangu vari busy vachiita bonde nenyoka iya. Sometimes kana ndikasarota ndinavo mubedroom muya ndinokwanisa kurota like ndakarara pamubhedha but ndichiita sekunge ndine pamoviri, then ivo bosi vangu ava vanenge vachiita sekunge ndivo vanenge vandimitisa. Saka bosi vangu ava vanenge vakatomirira kuti ndinge ndichizozvara, but chinondinetsa ndechekuti handizvari mwana 1, ndinozvara vana vakawanda mukoma, and each and every time ndine ndichiti ndikazvara mwana wekutanga then vobva vanditi tatozvara mwana wedu musikana, mwana wedu mukomana, zvichingoenda zvakadaro ndichingozvara chete. Saka zvinhu zvose izvi zviri kuitika kwandiri handitombonzwisisi kuti what exactly is it that is going on. So ndichiuyawo panapa ndiri kutsvaka rubatsiro, kana kuine n'anga, maprofita kana kuti mapastors, please ngavakupei manumbers avo. Inini ndichazotora mafone numbers avo then ndobva ndazotaura navo because ndaneta mukoma. Upenyu hwacho hwandiri kurarama hwava kurwadza uhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So pandakasvikawo muno muSouth Africa ndakabva ndatanga kutambudzika, upenyu hwainge hwakaoma. At that time ndainge ndava kushandira umwe mudhara uyu iye ainge aine chibrickyard chake. Saka mudhara uyu akambotanga ari munhu ainge atori bhoo kwatiri, but mushure mekunge azonyengerwawo neimwe friend yake zvaainge ava kuita ndezvekudai, sezvo isusu tainge tisina mapasipoti or anything, ainge ava kuti nguva iya yekuti tinenge tava kufanira kuti tinge tichiwana mari dzedu, then ndopa aibva azofonera mapurisa. Aiti kana afonera mapurisa paya then zvibagumbakumba zvobva zvatouya, then vaisungwa vaibva vatosungwa. But inini ndaitongogara ndakateya ziso, ndaingoti kana ndikangoona chivheni chemapurisa ndobva ndatotiza. Pandakaona kuti mundara uya ainge angoripo pakutishandisa, ndopa ndakabva ndazoona kuti it was far much better hangu kuti ndinge ndichingoregedza kumushandira. Ndainge ndava kungorarama nemapeace job, ndobva ndazotanga kugara nemamwe machinda awo andainge ndakasangana nawo kune rimwe peace job. So vakabva vangonditi zvatinoita isusu ndezvekuti tinongogarawo mumukuku mumwe chete, saka tinenge tichingobatsiranawo. Mukoma taigara takawanda kane, but ndakatongozviudza kuti zvainge zviri nani, at least I had somewhere where I was staying. So takati tava kugara tose kudaro, then taipota tichienda kumarobot. Musi wacho iwoyo muone zvenyu ndainge ndichitombonzwa nungo, but ndakabva ndatozviudza kuti it was far much better kuti ndinge ndichimukira makuseni ndongoenda ndokonomaketa. Ndini ndakatotanga kutosvika pamarobot pacho, then ndikabva ndazoona umwe mufesi uyo ainge achidriva motikari yake. Murume uyu akabva azopaka motikari yake ndokubva aburuka paya, akabva aita sekunge ainge achiinspector mavhiri emotikari yake. Ndopa akabva azonditarisa. Apa ndainge ndakatorohwa nenzara sei ndichitozviudza kuti Mwari dai mangotumidzirawo munhu anongondipawo kunyange 10 rand zvayo, ndobva ndangotengawo chingwa because I was very hungry. Saka murume uyu akabva azotanga kufamba achiuya apo pandainge ndakagara, neniwo ndikabva ndatosimuka. He was a well dressed man, and ndichitoona kutoti iyi inoratidza kuti iyi imbinga. Saka akabva azonditi iye ainge achida kuti ange achindipa kapeace job, akabva anditi kapeace job aka kana ukagona kukaita kanokwanisa kutochinja upenyu hwako, obva watodzokera kuZim same time, obva watotanga chibusiness chako. Saka ndakabva ndatoona kuti murume uyu sezvo achiratidza kuti imbinga, kana ndikamushandira pamwe anoramba achingondipa mapeace job in which ndobva ndatowana mari, ndobva ndatotanga kutotumidzirawo mhuri yangu kumusha uko, sezvo ndainge ndakasiya mukadzi wangu nevana.
so akabva azonditora akabva azoenda neni kumba kwake akandirakidza pamba pake akabva azondidropa akabva ati later on ainge achazotumidzira driver. So ndakabva ndazouya ndikabva ndazotorwa nadriver. Mushure mekunge ndatorwa nadriver ndini uyo ndikabva ndazoendeswa kumakuva ndikabva ndamuona mundara uyu ainge akamira nemamwe mabodyguard ake. So ndakabva ndazopiwa pick nefoshoro ndikabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichifukunura rimwe guva. Murume uyu akabva azondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichifukunura guva remukadzi wake who had passed away a few months earlier on. Akabva azondiudza kuti ivo vainge vachingoda mutumbi wemukadzi wacho. Hey mukoma, ipapo ndakabva ndabatwa nekutya, but at the same time ndikabva ndatongoti since murume uyu andivimbisa kuti anozondipa mazimari akawanda ndikabva ndati kusiri kufa kwacho ndekupi. Ndakabva ndazoendeswa paguva riya ndokubva ndazoratidzwa guva riya ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kufukunura guva riya. Ndini uyo ndigotanga ndigoshanda apa vainge vakandisira kamwe kafoni varume ava, but vakabva vazonditi handaifanira kuti ndinge ndichizobatidza torch. Saka ndainge ndichingofukunura guva riya in total darkness. Mukomanasha hakuna kana imwe sound yandainge ndichimbonzwa kumakuva ikoko, ndainge ndichingonzwa piki nefoshoro izvo zvandainge ndichishandisa. Zvino ndakazoti ndapedza kufukunura pandainge ndaona kuti ndainge ndabata coffin rake mukadzi uyu ndopandakabva ndazobuda muguva muya ndokubva ndazotsvaka network because masaisai enetwork ainge ava kuti netsei ava. Mushure mekunge ndavaudza varume ava ndopavakabva vazouya vachidriva motikari dzavo vakapinda mumakuva, but vainge vakadzima maheadlights emotikari dzavo. Then umwe wacho airakidza kuti ndiye ainge ari bodyguard rake murume uya ndiye akabva azopinda neni muguva muya ndokubva tazovhura kofini riya takangoita rekungorova nefoshoro nepik. Mushure mekunge tarova kofini riya ndopatakabva tazoona chitunha chake. Mukadzi uyu ainge atoora zvake iko kunhuhwa. Mukadzi uyu ainge onhuhwa sei, ndipo patakabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichizoburitsa chitunha chake ndokubva tachiburitsa muguva muya. Then varume ava vainge vaine rimwe ziblanket ravainge vainaro ndopavakabva vazotora chitunha chechiya, then vakabva vazochirepa neblanket riya vakabva vazochiisa mumotikari. Then vakati vapedza kudaro ndopandakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichifushira guva rake mukadzi uyu. Ndakati ndapedza ndokubva ndazorova bara because ndainge ndava kunzwa kutya manje, ndokubva ndazotsvakawo painge pari safe ndokubva ndazomira paya. Mundara uyu ndakabva ndazomufonera. Mushure mekunge ndamufonera akabva azondiudza kuti ainge achazotumidzira driver wake. Zveshuwa driver akabva azouya ndokubva ndazopiwa mari. Saka mundara uyu akabva azonditi iwewe handitoda kuti unge uchidzokera kulocation because mari iyi yandakupa yakawanda already, ndatokubhukira samwe. Saka ndakabva ndazomboenda ndokubva ndazombonogara kune kamwe kalodge. Mangwana makuseni ndakabva ndamuka ndikabva ndapinda mutown ndokubva ndanotenga hembe dzangu nyowani nebhegi rangu nyowani. Ndini uyo ndokubva ndatoenda kuZim. Kana mukadzi wangu haatozvizivi kuti ipapo pandakazodzoka kumba ndakabata mari yainge yakawanda kudaro, yainge iri mari yandainge ndakapiwa mushure mekunge ndafukunura guva remunhu tikabva taburitsa chitunha. So ndakati ndichisvika mudzimai ndokubva ndazomupa mari ndikabva ndati madam, mari ndiyoyi, munokwanisa kuita madevelopments ose awo amunoda. Saka zvatainge takatarisira kuti tichazoita nemari iyoyo, aiwa sandizvo zvatakazoita. Ndainge ndichida kutangawo mabusinesses ndichizviudza kuti never in my life again will I ever return back to South Africa, but sezvisinei mukoma ndakazoti mari pandakaona kuti mari yainge yapera ndopandakabva ndazodzoka zvekare ndokubva ndadzoka kunoku kuSouth Africa. Now matambudziko andava kusangana nawo ndeyekuti mukomanashi kudya handidyi, kurara handirari, nekuti kana ndikangorara mukadzi uyu ndinobva ndamurota. Anotouya kwandiri obva atonditi sha huya nditevere, ende kuti ndinge ndichiramba ndinenge ndisingakwanisi ndinobva ndatanga kumutevera mukadzi uyu. Saka ndinoti kana ndamutevera paya ndobva ndatoona kutoti tinenge takatomira kumakuva, obva andiudza kuti ndoda kuti unge uchifukunura kaguva rangu iri, handiti wakamborifukunura before. Ndobva ndatotanga kutofukunura guva rake paya. Ndinoti kana ndapedza kufukunura guva rake then ndinobva ndaona futi ndakarara muchirumu icho chichi chandinogara, ndobva ndamuona futi mukadzi uyu anobva auya zvekare kwandiri obva anditi iwe nditevere mhani, ndine peace job randiri kuda kuti ndinge ndichikupa. Saka ndinobva ndamutevera mukadzi uyu. Mushure mekunge ndamutevera then iye anobva anditi fukunura kaguva rangu sezvawakamboita. Ndobva ndatanga kufukunura.
Saka ndiri munhu wekuti ndinongorara ndakagara, uye zvekare appetite chaiyo, appetite handisisina. Saka ndo zviri kukonzeresa kuti ndinge ndichiluza weight. Ndaonda mukoma, ndangoperezeka, apa mabasa acho haasi kubatika futi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu kana kuinewo munhu anokwanisawo kundibatsira kuitira kuti bvuri iri remukadzi uyo riregedze kunditeverera. Please, ndinokwanisa hangu kuzobhadhara mushure mekunge bvuri iri kana rabviswa pandiri, pandinenge ndakwanisawo kuzoshanda ndobva ndazodzoka kune munhu iye uyo anenge andibatsira, then ndobva ndazomubhadhara hangu. Handina hangu basa nazvo kuti munhu wacho anenge achida mari. As long as bvuri iri rabviswa pandiri, I will be willing to pay. Please, ndapota mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo. Zvinhu izvi ndakazviita not because ndainge ndichida, ndainge ndava kutotya kuti murume uyu sezvo andiudza kuti ari kuda kuti ndinge ndichifukunura guva remukadzi wake, kana ndikaramba aikwanisa kuzondiuraya. Because kana ukaona munhu atoita zvivindi zvekuti anenge achida kuti ange achifukunura guva remukadzi wake, zvinoreva kuti munhu iye is capable of doing anything. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Akomana zvakangoma hazvo vedu we, shuwa kuita zvivindi zvekuti unosvika kufukunura guva remunhu, kusvika wabata coffin then motobudisa chitunha chemunhu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.